chishuwo chedu kuti vana ivava sekukura kwavari kuita vagokura vachiziva kuti Mwari anofanira kunamatwa mumweya nemuzvokwadi. Imweni yenguva vanodzidza nekuona, vanodzidza nekunzwa vanenge vachidzidziswa, asi toda kuti tisvike pasiteji yavanodzidza nekuita sezvataona. Takusiya nguva kune vari kuda kuita Bible story. Zuva nhasi ndikudaita stori yaNikodhimasi. Nikodhimasi aive murume wemuFarisi. Nikodhimasi aive munhu ane ukurumbira airemekedzwa navanhu vazhinji. Nikodhimasi akanzwa Jesu achiparidza kuti munhu anofanira kuzvarwa patsva. Nikodhimasi akanyara nekutya kuenda kuna Jesu nekuti aiva munhu ane ukurumbira. Nikodhimasi akaenda kuna Jesu mausiku atinobvunza kuti munhu angazvarwa sei patsva. Tikanzi asi munhu mukuru sei akafara murumbira amai vangu kuti zvare patsva. Jesu akatsanangurira Nikodhimasi kuti kuzvarwa patsva kuzvarwa nemvura wodziva mweya mutsvene. There was a man in Pharisee, his name was called Nicodemus. He went to Jesus by night and said, how can a man be born again? Lord, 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 Lord. How can a man be born again? Cain and Abel were sons of Adam. Cain was a farmer, and Abel was a shepherd. Cain na Abel vakaenda kunopa Mwari zvipo. Mwari akaropafadza zvipo akaropafadza shipi yakapiwa Mwari naAbel. Cain abvanzwa hasha. Cain wakauraya Abel. Mwari akamubvunza chazichichawaita. Cain akauraya Abel mutombo ane hasha. Amen. A friend needs a friend. Paive neshamwari dzimbiri dzaiwirirana simba idzi. Rimwe zuva ari manheru, shamwari one of his friends akawirwa nemuenzi. Muenzi uyu aida sezvatinongoita mudzimba dzedu. Muenzi akauya tifanira kumupa chikafu, saka aida chikafu chokudya. Mufrendi yaive isina chikafu, yakaenda kune imwe frendi yayo kunokumbira chikafu. Vachinokumbira chikafu akagogodza paimba yeshamwari yake, akahamba akanyara akagogodza kechipiri. Abva azoti uri kudei? Zvamazvanzi ndiri kudawo chikafu, 2 pieces of bread. The friend akamupa, akati pekutanga paakagogodzera akati inini ndakarara nevana vangu vachikushuma. Abva azogogodza futi akazopa 2. Nyaya iyi inodzidzisa kuti tinofanira kuva nekubatsirana. Church of Christ.